Bato bachechi akuramba kuti hanzvadzi yangu iuye kuno kubati iye ari kuramba achindibata bata manje bonde nhasi auriwani shamwari handibva kukwadzika nisiti unozoti iwe ukline nzeve dzako nguva dzese but switi inini ndiri kufunga umbofonera vana mama ini ana mama anozofonera vasitiri handinambovafonera ndime guru vandaifonera vaya kana ona brother yangu akanyora ndoda kunzoti akabuda nechii akanyora form 4 ganimbovafonera ndenda kutodhiba but usashandise foni yangu ndoshandisa yako ndishandise yangu right usashandise foni yangu shandisa foni yako shandisa foni yangu yako yangu ine airtime remember da uzofonera zvekubasa nyarara ka nyarita wasi topinda yaita hello mama ari sei mako mama imi akabuda ne9 mama akapasa imi akapasa congrats eish saka manje muchaita sei naye mama muita sei naye ndaichifunga kuti hangu auye kunoku because ikokoko zvinogona kukomerai mama munogona kuti auye zvake kuno kuHarare ndogara naye haamborambe murume wangu mama ndomunyengetedza alright mama bye bye guess what akapasa sure saka ndomutora baby unozoona sizvinhu yatirimo togara mu1 room unoti unochimutora chienda uku tinomurojera sitiona you have money but unoziva ndokumbirawo ndopanokozoti handidi hama dzako akaona akaina handingaregedze kamwana mai vangu achitambura ari kumusha uko kugoko uko ini ndichigara zvakanaka muno muHarare kuchigoko haisi nzvimbo iri aiwa kumusha uko indoda kutora mwana wamai vangu auye kunoko saka iwe unoreva kuti hani kugoko unoroti hurumende yanakisa A-level kugoko A-level dziriko switi but dziri dzinde low class aiwa ndoda kuti mwana wamai vangu adzidzewo kuno aitewo madegrees ari kuno kumusha hakuna kana chaanomboburawo une zvinozotikostira aiwa kumari iwe une mari but uda kutongoomerawo zvako ndiche ini handingaregedze mwana wamai vangu ari kumusha ndoda kutotorawo mwana wamai vangu auye kunoko zvinonzi akazoita 2 manje unoziti zvinhu zvakunetsa hazvimbonetse wona uyu mudiki apa ndichinatsura namanager kuti anozoti ndokunongorowa neretrenchment inogona kutongo aiwa izvo unozozviona iwewo mwana wamai vangu ambouyawo kuno aonewo Harare adzidzewo muHarare aiwa aiwa ngatiite zvinhu zvekuwirirana panapa baby ndotumira mari odzidza ikoko kushanda ini handidi kwaiwo uri kurambira iko kuti auye kuno kana ukazogarira padhuze zvonetsa aiwa hapana chinombonetsa basa ndibato bachechi akuramba kuti hanzvadzi yangu iuye kuno kubati iye ari kuramba achindibata bata manje bonde nhasi auriwani shamwari norinzwira kumhepo handitombokupe nekuti ndoda kuti hanzvadzi yangu iuye kunoko siyana neni zvako usandigume garisa ndigume ona zvarinoita nongochitoti une murume mumba but asina zvaanotombokubatsirawo kuhama dzako hama dzangu hatombodzide munhu iyeye manje nhasi bonde hariwani hazvitomboita ndikwa kutochena kakusha saka rochi tonzwa kudasha pe kafurufunga ndakakangana zvaukandiita nesuro ukuramba kuti brother yangu auye kuzodzidza kunoku anomboramba baby ini asi uri kuda bonde neni ini handisi kuda kusvika kuti kuzodzidza kunoku anomboramba unodada togara mu1 room baby aiwa zvemu1 room izvo hazvina basa sandoita sei handizivi ini handisi kuda
Takangoti towabhadharira fees vari kupi. Hazviite, ngavauye kuno uku. Ukatodaro wakutondipa hasha manje. Baby, anodaro baby. Aiwa, ina handisi kuda, bhudhi rangu ngavauye kuno uku. Nhasi bonde handikupi. Ko mangwana? Handiti kusvika bhudhi rangu auya kuno uku. Baby, wakutoti bonde racho rakuto... Uri kuona kuti chika? Uri kutoramba uchitondibhuwa wakaramba uchitaura nyaya yebonde. Ndiri kuda kuti bhudhi rangu auye kuno uku. Amboramba baby. Kana usina kuirana neni papo bonde handikupi. Uchandiona nchipinda mumba nchibuda asi handikupi bonde kusvika bhudhi rangu auya kuno uku. Ndikutonzwa kuda shabi. Utondidisturba hope dzangu. Ndikutonzwa kuda baby. Baby, ndibuda mumba muno mushuwa-shuwa. Ndine mazifeeling here baby. Mukanya, nhasi muchatobuda. Wazvinzwa, nhasi unotobuda. Munhu akaroora baby. Aiwa, kuda. Handidi. Munhu akaroora sha. Tanga watora bhudhi rangu. Tozotaura nyaya yebhudhi. Ndo inofanira kutotanga bhudhi rangu akandikoshera. Iwe se usingakoshesi hama dzangu. Handisi kumboramba. Ona ndinogara mu1 room baby. Sisi vako vaive kuno uku last week. Nekuti ndisisi vako nhasi wakundudza zvekuti nekuti ndi brother wangu wakundudza. Havana kumbogarisa kasisoma. Handi vakangoya here vawadzokera sha. Hazvina basa. Bhudhi rangu ngavambouya. Iwe kutaura zvabhudhi wako kuti watogare. Just imagine kudzidza advanced level indori ne2 years yese sha. Hazvina kana basa kugara sisi vako vakauya vaive pai vanga vakagara pamubhedha unowu. Saka ini bhudhi vangu vachatouya vogarawo pamubhedha uno. Kana vachitorara pasi apa vanotorara pasi. Otherwise bonde nhasi hakuna. Iwe sisi wako, iwe bhudhi wako munhu mukuru, munhu akuenda advanced level, munhu akura. Munhu atokuma 18, 19. Sisi wangu vadiki. Zvekutoti paipe ndosaka taita bonde because sisi wangu watori kuma grade 3, 4. Sekuti havana kana chavanoziva. Manje iwe brother wako wakura manje kuti kana ndakazoda kuti kana ndigare nawo mu1 room munomu kuzi havakwanisi kuti chakupa pressure yekuvaka ufunge kuvaka pamba panapa.